Haleluya. Anokwasa ndi mfundisi moyo panguva dzino tatidombotorana na baba nevakadzi vasingashandi vanenge vachigara mukati medzimba, varume vachiti vadi vakadzi vanoshanda vamuka vakagara. Zvinhu zvakanaka chose, asi tinokurudzirwa kuti varume imimi ipai vakadzi venyu mari. Kana muchida kuti musingadi kuti vashande vapei mari, vapei zvose zvavanokumbira mukati muupenyu hwavo, nokuti vakadzi vakawanda vari kuchema mukati medzimba umo, varume vachitatu vashande, asi vakadzi vachitambudza vachifana nenzara vachishungurudzika vachivamba vachidzi kana achinge akukumbira mari anenge akutukwa nemurume. Chinzonopedza chikafu paunoita zvakadai zvakadai, zvinhu zvinonzi varume vano abuse. Ati saka zvinondoti varume kana mati hamuri kuti vakadzi venyu vashande, vapeiwo mari, vapeiwo pay yose, vazive pay, vazive mapin number, vazive everything zvinoenderana nemari, nokuti vakadzi vakawanda kuchema mukati medzimba. Zvapedzisira vakadzi vakawanda vakushungurudzika, vakuabuse. Dai zvaigona ndawana angu basa ndikashandavo ndigonawo kutengerawo airtime, ndigona kuzvitengerawo. Vamwe vakadzi nhasi vari kushungurudzika kudai ndaiwanawo basa nekuti anoziva kuti kumba kwake hakuna anochengeta. Ikodzero yenyuwo varume kuti mubatsirewo kumba kwomukadzi, mutengerewo vabereki vomukadzi vanatezvara, kuvapawo girosari, zvokuti kana wakaroorongota uchatopera, ipewo vabereki vevakadzi wogirosari. Zvaita kuti vakadzi vakawanda kugara vakagumbuka. Zvinozoita kuti mukadzi kana uchiti aduti ashande, kana mukadzi akazowana basa nemari, anenge akukunetsa akuti aiwa newe waimbonditambudza nenyima yako mari, nhasi unditonza ndoda nemari yangu. Saka tinokurudzira zvikuru kuna baba nanamai, nemo anamai vasingashandi, kuti nemo tizati zvakawanda zvamunosvira mukati muupenyu, zvakawanda maabuse aminawo. Zvinhu zvakakosha kuti mugare pasi nevarume venyu muonesana. Hazvisi zvakanaka kuti uri murume kuti mukadzi andiri kuti ashande, asi mukadzi achitambudzika, mukadzi achiva neshena, achishaiwa chekudya. Vamwe vakadzi kunzoko vachena, asi muchingoti hatiri vakadzi vashande vasina kana nembasha, but muchivaabuse mari yenyu yese muita zvamunoda nayo. Zvinozoti kana mukadzi achinge akazoshandawo anenge akuzotaurawo kuti aiwa waindibatawo senhapwa, saka zvinondoitawo zvandoda nemari yangu. Zvaita kuti bopoto rakawanda mukati medzimba zhinji rivemo. Chiri chinhu chakaipa ichocho. Nenyaya yekuti varume ndimi munokonzera mabasa erima, kuti kana amupe vakadzi venyu mari, kana vakadzi vakazondotsvaga mabasa vakashandawo, vanenge vati mari yangu ndiya zvandoda nayo, handigoni kukupa mari yangu ndiyaisa muhomwe yangu. Nokuti vakaziva kuti iwo murume waimudadira, waimuabuse, waimunyima kana chikafu. Vakadzi vakawanda vari kunyima chikafu mukati medzimba, vakadzi vakawanda vari kudadirwa nevarume mukati medzimba umo. Saka hatidi zvakadaro mushoko raJehovha Mwari. Kana varume vachinge mashanda, ipai vakadzi venyu mari. Vakadzi vazive kuenda kumataundi vaondotengawo, vazive kundogarawo maKFC, vatengewo pizza, vazivewo kana kusuwa kudhirowa mari. Vakadzi vakawanda vazizvi vanenge vachingonotenga majangi magiraundi apa. Saka tinokurudzira kuti varume ipai vakadzi venyu mari. Imi varume vanoti hatiri vakadzi vashandi, kai nekuti vakadzi vanozoura. Aiwa, chinoita kuti mukadzi akashanda zoti anoura. Vari kuvakadzi vasingatoshanda kutoura zvakanyanya kuti hamusi kuvapa mari, asi muchiti hatiri vakadzi vashande nekuti vanozoura. Saka nekutenda shoko denga akutungamira gonisei. Ropafadzwai nemashoko amen.